Kumbana wangu. Iwe unotera mtsoka dzangu inini. Kwete kuda kutanga kunduudza inini wakupinda mu bedroom mangu kunduudza kuti amuswira na maiguru wangu. Kwete mukoma mukaona maiguru asvika pakutaura kavachiudza inini munhu weukama story nani maiguru pano story nani mukoma pano kuti waende maiguru waudzwa nemaraini zvingaita here mukoma. Iwe. Maiguru akutata. Every day vanogara achiti bamuni. Andiri kuona nezvino tuchikafu tane chipowa inini. Iwe na maiguru wako muchisi pamazikafu eza. Wafunga kuti inini ndisingadi kudyawo. Ndamutswa tichi kuya kwei wapuwa ine mungaka. Asi unoziva chiblazi. Ona inini kubva pamakadzingwa basa paipa inini ndikutombomira ndichitomboyawo nechikafu. Kumira. Urikumira unoshanda yo. Last week blazi nanga ndisipo ndaenda uko kudarwani pamuchato kudotito wewe pandairo ngome muchato. Ndoko katobva mari yechikafu chichinji chandikatotenga panonga. Saka wakuda kufarisa nokuti wabhadhara mwedzi rendi yemwedzi watapo. Ndopa wakuda kutaurisa, wakutaurisa zisingaite nekuti wazoenda kudotito wakazonoita sei. Zvebasa reizvo kuti wazoenda kudotito wakaita sei ukaita sei. Zvebasa reizvo zvizvo. Zvimwe zvese mbana wangu kabhodhoro handisuda kungonira. No. Ndikuda kuti no zvekuridza ndichango. Itutoita madhiri mbana madhiri anotovaka. Kuya kwese kugara kuno kwese kwakaita waimboshanda. Nhasi nekuti watendera nakangoma ndoba uda kuchamizira. Unozamba nawo. Zvimwe zvese taura zvako. Zvemudining taura, zvemukitchen taura. Zvembathing room, zvemutoilet taura zvako. Haikona kutaura zvemubedroom mangu nemukadzi wangu. That one no, I don't want that. Saka urikaenda kupi baba? Dzoka ugare pasi udye chikafu chako chengoma ichi. Handina kuridza ngoma. Eat your food. Idya chikafu chako chengoma ichi. Kati kunenge kuri kungoonesanawo mukoma. Kuti kutoonesa chaunondoonesa chii ndindotokuonesa inini. Chaunondiudza chii mwana ane mhuno mhuno pamukaka. Blazi munoziva kuti mozonzwa zvinhu zvakubuda nemaraini hazvina kunanga so. Zvamune muchatorova munhu nechete. Blazi handikuzama kuda kuonesa. Una chaunondoonesa. Chaunondoonesa chii? Chaunondoonesa chii? Blazi kuti garisani zvakanaka panapa ka. Ungati tionesana ku. Ingatadza munisura. Chikafu imari yengoma. Chikafu imari yengoma. Alright chichije tuchikafu chenyu. You. Ko munobva maramwa muchienda. Saka uda kuti ramwe kuguta kuma last days yakaiswera nenzara panapa ndisingabude ndichinoitawo mashows angu nengoma iyo. Akuti chikafu chengoma aguta. Chigarewo pasi bamwe. Hamukaziye here kageto akaka. Tunyara yoti ngadai pasina izvo zvingadai singatenge chikafu ichi. Haiwa muchongotengera nini kandidya akakageto akamukasiya. Kuzvimbirwa kwesoku bamwe nikasiye kaplaceholder kana kana basa. Nsakatedzera. Enda kumadhiri hakuna chobuda iko kundatengawo chikafu. Hakupopota. Ndomudza zvinhu zvinovaka akuti hanzi ndatadza futi. Haiwa akasenga chingoite zvacheti chingoita chingokasiyaya. Kaplaceholder. Ai pasina yodi yangu ndanga singatombotenga zvese izvi. Mototengera ininika akanga tingokaseka jera ungodira chingopinda mutoilet akabamira. Aiwa, unoziva chii? Hazvina kana chishoro. Vanhu vava kutozwa mukudanana. Sekuru. Baba ndanda funda plan yakakura. Tutori nani sekuru mutokura mangwana chai. Kana kuira mangwana. Aiwa mungafi sekuru. Amuzoni. Unoziva chii? Ini ndakatoshiya kuti zvombofamba sei. Nozura chai. Wakutofona. Sekuru ina. Nditori mawasara mwe. Wakutondifonera ndaona basa. Sekuru, unoziva kuti munhu achibva kuno ndakatomubvunza kuti usina basa kana usina basa. Bozi maurongwa watatina usina. Wani yakafoniwa. Chigadzira mushikashi wangu. Ndapedza kugadzira mushikashi ndoba ndatomudaidza akamudaira foni. Iyo zvotori pakambani kwai yakanaka zvinga. Apa sekuru asizvi ndakaronga. Bozi iwo kana uchitoda kuhora ukahora. Handidika. Ukanotengesa mombe kumusha kwako kwamanoti. Isibete kama munhu angodzoka tite zvokurodza. Ndosaka ndauya sekuru. Kutouya zvitona kuti sekuru imochikwira moinda munotora munhu. Ndakambozvitaura ndikati wadi wari sekuru wainde zviona sekuru nguva yapa. Iwo uchindipa mari yebhasi. Izvo sekuru ndingati. Wadipa mari yebhasi ka? Ndochitomhanya. Ari kwete zvokuti sekuru ndokupa mari yebhasi ka ndokuzati kwa maakutomvuri futi. Ngoita pana ndopinda muna CG. Straight kwarari. Sekuru mukanzi ndikakupa mari yebhasi makona mukakwira.
make sure tuzore mangwana sekuru matopana chete bosi ni zvese sekuru ndandatoronga na kome zukuru ndo wangu zvendongonosvika ndichingonokora ndoda kudzokera naye bosi sekuru ndikutorwadziwa cheko sekuru ndokupai mari yakawanda but mari munhu akakora akatengesa ng'ombe zvinokupayo shoma sekuru inokwana nebhasi bosi pari wamari yekuti ndinde kwete yekunouya naye semunhu ane semulocation futi uchadayo kuenda kulocation odayo kuti kuharare kune wifi andeni famba newifi ndimwarare mu sekuru wevinoda togeti mari togeti unge mune mota yemurumbhazi sekuru muda kudiwa mari yawandisa sekuru imini zvomoita sekuru Raymond mari yanda kupa inokwana kuti mimi yekudya panoda makoini mubhazi vanokuzati hatina change ndinawo sekuru chiko sekuru ndinawo makoini muda kutarira momu madiko sekuru makoini muri kuverengera mari inomboverenga kuti kudii aiwa sekuru mozonda kupai mari shoma mirai ndikuverengere una imwe usari naye ndikisina sekuru handikisina sekuru wofuti iruzari ini handinotira mukadzi wangu ikauchawo mari yako aiwa chimira chitora matore yose sekuru ndo yekombinda kulocation plus yake unodzoka naye plus anoda kumaso auna imwe futi ndisina musina yapera sekuru asina tunachowani sekuru tunachowani zvikuti ndakupai mari ndakupai ndosvika $100 yakawandisa asi akanorambawo hake ndivaka mastatement makuti semunhu mukuru ndosaka ndatuma imi sekuru imukarambirwa nemunhu makagara naye sekuru kurati akatoramba zvapaisingananya sicharambigwana wakazira hamuchiona ndosaka ndatuma zonorasika sekuru zvamuri moti muzukuru wainde waro nemomoenda munorasika sai mari pasingarasiki vati maisa mubhachini ndeyako here mari yacho handiya yangu aiwa alright sekuru aiwa izvi sekuru ndada kumhanyira neprogramu yangu sekuru bozi ndine madhiri ndada kuti ndigadzire bozi mhanyira programu yako kumbasa redu kaungadiya aiwa ndinotonoti akarambawo semunhu ndinobata kola chaiko kuramba arambi sekuru pamuromo wangu unowanza kutaura dzidza kutambawo nevamwe batsirikana una kunyarara maimana usiwanze kutaura yeduwe kudinga ndiko pamdi hello bro muripi ndadzika ndiri papa zvinege baba ako kusindege muri kutsvagei ndo ndori nangwetera ndidzikirepo ndarogara ndiri wazoti uya pabase patinosangana pai auresa amera ndoita sei pandipai papari pakuda taxi mapa chati makombi bozi The king of Nora Music, Kachongwe, and the extra fighters, China no Shata of China. I'm sorry. Amangati kumbire iwo kunaise kutinda ise wauya vatinura mupenyu. Amangati kumbire iwo kuna mwari kutinda ise wauya vatinura mupenyu. King size amokusraite ofisa nokia China no kushata no China. Hey, go down. Hey, go down. Magadini. Profara. Magadini. Profara magadini. Profara. Come on. Sino kubatira ile. I have some, but I'm looking. I'm not looking at it. Mabibi. Aiwa. Iwe nyewe kwandu kubva une napo. Une munhu andiri kutsvaga pano. Chete. That's all. Ndachina kubasa so mautondigiste. Kwani? Mutsvakani. Uri ndabasa kwani? Kwangu. Enda kubasa kwako ndiri munhu andiri kuda pana. Taura munhu wacho ndiani? Ndotsvaka kana ari kwaripo kana pasita dzoti hapana moita kaburi kuita. Chete. Ndiko pana. Ndo pana derire. Mutaura zvakanaka because kana munhu ari pano pamangani nomwe mutemo. Saka kuti looking at all usisi. Ushamari. Zori vai mushando wako kana kuti ari kushanda panapa. Andabasa nazo. I just to look at that girl. Orota dambudziko nini panapa. Bring here to me to see. Ngauya. Amona. Mutaura zvakanaka mudhara. Ndinopedza. Do you have any question? Mataure Do you have any suppendable? Looking for here girl. Kwakanaka iwo. Kuchatonaka nhanzi pa. Mutaura zvakanaka tomudana ouya. Ngawe. Nai kutoda kunditira phase out. Nai. Mado.
Ukudiwa. Andisuda mandlovu wenyu weyi. Ukuda Mirai muna uye. ngawe. Ngatokuitira kuti. Alo. Mwana mzukuru. Inja. Sekuru Kuchi. Iwe kuno Sekuru. Aiwa uye Sekuru. Iwe ndawaza kuona ka. Aiwa Sekuru. Katipinde umpamu Aiwa ndione kuka. atumbodi izvozvo atumbodi kana vaenzi. Mulungu. Ndo Ndopakushanda. ndo ndiri kushanda panapa pati murungu wangu atumbodi vaenzi Sekuru. Ndiye mulungu wakwetu. Aiwa hasi ndi garden boy Sekuru. Aiwa mane. Ndikatsa ndichopinda mumba Aiwa Sekuru. Murungu wangu wabuda nemota izvo zvandonya chikuwana Sekuru muri pano. Saka zvine basa Aiwa rekuona musota kazi. zitere Sekuru ndodzingwa basa. Saka zvine basa rekuona. Aiwa ndodzingwa basa zvino ndikupei mari mutevedzeri rodhish. Mubvunze kuti kuchitungwiza ndekupi kuchitungwiza. Zengeza 3 moenda Sekuru hachita motevedza road moifamba mchibvunza. Chimira ndione muruwa garden boy. Aiwa Sekuru handi ndikubuditse gate murungu anosvika izvezvi. Mototevedza road iyoyo mobvunza moenda kwana sisi Sekuru toenda murungu akasvika enda kutoenda Sekuru. Kwana sisi. Aiwa enda Sekuru. Sisi uzingira. Zvakaoma daishwa nei. Somaji. Iwo sabhuku vekumusha kwedu kaiva vauya pano. Wodzisabu hizi. Vangatouya kuda kutosvika ndiana kavauya. Uwe motoredzera kuti muna kumira nyorezeka nesi. Sabhuku vekumusha kwedu kuda hamene twakadirectwa nani. Ndozvavanotoita. Zvakaoma. Ini pana paisi rakazara masabhuku mese muno mai kwedu achiuya pano. Manje izvozvo zvaizopedzisira zvasvika kumusha zvazara kumusha maenda towadza kuti ndi garden boy. Sure. Ndounowaona hivi. Vaita kuti mari yedu. Aiwa izi. Ani nipate yangu basi. Uri chati. Mungu kwa baba tena hizo maji. Hizo si hapo na kutu sasa yetu sana pia. Ewa handi. Ndara. Ndebe. Unaenda kurasi. Ndebe. Sema. Aiwa, this time ndana good stuff ndara ndi nyaka hizo. Ngezo. Kazwana dziri 3. Kana dzibiro magema Gokwe. Tadziba baba amene zvangoita vato mumaitsa magenga so paradzona dziri mota paradzi growa padzorema paisana ne 1 kadika ko kadi kufona wangodza ndako uzabda zvokutraya so nokosora zati zvinoita sa kana tichiita isingatibodira ne 1 iyo then dzimwe dzacho manje ai ndokoti Unachikira begi, ndokuchinjira begi. Unaona begi hilo. Dunia ngadi manje yoyo. Iwe. Papa dunia ngadi manje yoyo. Dunia ngadi yoyo. Iyo begi mamune mananga maputsi. Iko somane nyanga yeyi. Garasi begi langu. Nyanga. Aiwa, kana. Ngatambe nezvimwe manje. Haya ndikukuona nokwarareka muna kulisira mishonga muno go back to sender ikai. Go back to sender isi yangu. Mapudzi. Ndapa mapudzi munda munere. Mapudzi anatemwa mukati mangu ayo nditondirigira na mayo. Amusina mapudzi. Handidi go back to sender iyoyi. Go back to sender. Ndikuzviona go back to sender ajera kuti kuno kwarareka. Ndiyava kunditira bag rangu ayo atidi izvozvo. Iko zvino uchwana. Wo. Alright. Anonanya yakwira mabhazi usiku. Mukomana yawo waburukira muchekutu ndiye wasiya begi. Tonya yakwira mabhazi usiku anona zvoita kai zvonda kusigwa begi reni. Begi rakira mukomana muchekutu. Hai, haisinyai. Ndo ukwati inini wakati ngwenyi. Ndazonunga bhaji mbazi munasiya ichi. Nousika wangondoita ndo ndanunga begi. Hausana ndienda shaisha iri.
bhegi yekununga kozomasiya zvinhu zvake nyanga yenzou yaanenge aba kuchirisa inyanga dzenzou idzi chete mapocha ndomazuva dai yaanenge aba nyanga dzenzou idzi koso kana mayoki vachizouya vachindudzwa kuti vana geto namatoti wawati ndanonga bhegi mubhazi vandichi iri asi bhegi rangu ine zvondoita naro straight kwasiyaichi ndonasa kuti bhegi rakasara mubhazi vondipa bhegi rangu kozi ndosonga nazvo izvo ndozofamba nenyanga munomu ndikasangana nevanhu veministry nhikiri vepaki ministry vondisungira bhegi rino risinangi ndine nyanga izvouyo hai ndigadza nemirire geto kungoya kwageto ka ngaachita achikurumidza uku bhozi bhegi rikai rinondisungisa munomu rino rudzosera kwasiyaichi straight angonudza ndepapa Mayoki. Isa ataro zvokutenderera. Nyana nemishiri. Zvese wakutondisonerawo, wakutondzisa kusona. Mushini wapo. Nyemba Mayoki. Ha? Mushini rudziko wakadaiyo. Iwo mushini unosona ku. Mushini wakazvifira hawo kare kare. Unosona chii mushini wakadaiyo? Ah, iwe. Ha? Maona upi? Andatenga kukushini mbari magaba. Kutotenga kukushini. Kukushini. Kwa kutotenga. Ndo wandatosarudza kuti nenkwanga utenge uri nani? Kubvisa mari. Utoka vo. Asi chini mune baba Yogi mimi. Pamwe mushini unosiyana ndoko wakatangira mushini. Ha? Mukati pfungwa dzenzire musha pane utototenda kuti bayokeiwa mune musoro maundidziro mushini ndandanzwa nekuzvibaya baya netsono mushini ndichitenda zvakadai izvi inga munondishura naye baba Yogi. Aishi. Ha? Ndo mushini manje. Mambozvambozvitambisa izvi. Wanzi ungoda tumapatsi shomanana totodi totanga kufambisa basi. Ipapa. Imi, mushini rudziko iwoyo. Ndo pakatangira mushini apa. Muri kuchiona chini? Tasai pasi pacha. Muri kuchiona? Ah, nguraidzi. Dzinongodanzwa dzotoita po. Hapana zvemushina. Apatorina chinhu ndechekuti unorasa ichi. Kana imo pamauya kurodhi kuwana umasina kuteerera vachiseka izvi. Ha? Saka utotaona vharwa kaka. Matovharwa pana kana chitori papa. Apatorina hazvina kana kuti chinonogadzirwa chinoita sechikuti unorasa. Asi pandabvunza ndatonzi hapana zvakawanda zvikudiwa. Ah, matovharwa iwe. Shumba kubvume kuvharwa murume mukuru. Vachisamba. Aiwa, amba chipindi. Mutoisa mumahombo. Vanozotambisa pahoride kana auya andochitambisa zvake. Unozi kutambisa mari. Ndizvozvo. Geto. Haro. Geto ndiwakachongwe. Ifoni namba dzamayoki ziri kuramba kumana yamutitore parufaro stadium. Ndasvika kumana. Ndiri parufaro stadium ndabva kumbari kumabhazi uku. Kumabhazi ndabva kare kumabhazi uko ndapa parufaro stadium yamunditora akomana. St. Mary's handina kutaura naye. Yanditore kuno uku parufaro stadium ndatodzona akomana pani parufaro stadium. Wasa kuseri kwacho kumavira dzuva. Ageto akomana. Siya zvauri kuita uzotora Sekuru. Ndiripo. Alright mpana manya. Manya. Don't do right, Papa. Mine. Already good. Good. Good for now. How are you doing? Good one. Ndaitu mbotora meguru ndikufula nekuti zvikaramba zvakada tobhenda kumuja nekuti mutani macho muri kurwadza. Muchamsauya mko. Aiwa, zviri kuoma. Aiwa zviri kurwadza. Dai makafona kuti manje muri kuuya ka. Ndakatombukudza pona impomera iyi. Anambozgaira madhira changa zodhakwe ndakuno kumanda. Ndamunyika koma. Ndinodera rapamba zviri kana chimota maitonzwa kuti ndanacho. Ndibva muni mwenye nda kumbukudza kuti nyaya yakurarama nemadhiri madhiri asisi zvinhu zvakanaka. Aiwa anga mushanda. Kuichiro mpinyo wakandumira but madhiri zvemadhiri dhiri zvigeze.
Zvinosungisa Zama kuti tingodai dai. Zvinosungisa. Zodaona mbakastika umusha uko. Zvona kwatoita kana tisingasangane patozongana kumusha kwatonosangana semhuri kuKrisimasi chifara vekugindura vekuharare vekupi tosangana kuti zvekuti hanzi ninge ari kujeri ninge ari kwakati ninge akatiza Moza tombozita ari kuba akaenda kuzana akaenda zvisina kunaka saka aiwa tsvagai basa mushanda zvakanaka iri shoma munongowana iyoyo zvemadhirizi akanaka wanika basa nditori dembo zviriko kuno kuno watoda kuti wewe kana mukatorwana itombonitsvagira kwezi saka banoda kuita plan kuti mari kuti muende kumusha aiwa mune matogona mkuwagoza yemadringi zvakasonga kana kusvika kumusha bhuha unobvunzawo drive kuti panooneka tepe mvura ndepapi mutoitawo mbito inokwana tozoonawo next time chimwe chimwe ndoti naina vangazombora aiwa varambi saka pamoda isoka munosvika pagym then masvika mukirosanjanji moenda paringi masvika paringi nemakudai moenda aiwa moenda pasideki ndio kunobata CG in Africa kana Tom zanenge achitoenda kuGokwe state andisvika ndasiya kubasa kuna mamurega ndasiyasina kuya paofisi Kule. Yapakanaka. Atimurikona. Kana iri nguva yemango, tetidya mango. Kana iri nguva yemukotabia, tetidya makotabia. Kana iri nguva yeuyu kunze muchi. Uya ubereki. Uyu manje hausi muchero manje. Aiwa. Kule Gokwe da. Nai mugondorosi. Kana matodaiwo zvatorongeka. Matosvika Sekuru Gokwe. Chifonera washa umudzi kuti wakati wasvika Gokwe. Moza ndapana papo ndarashika tofonera wazo ndanawo. Atibire dumba. Zara manje. Izara ndo yandita kunonzi kundikura. Pamaita kudikitira kudaro. Pakaipa chama. It's okay. Akushipa kwaipa pakaipa chama. Tabika. Uku ndo uno kurongeka kwesadza. Uyo mugariro. Unongozondo zvandira. Umwana munasina kana mbonamata. Aya. Wakagadzira upu wakanamata kare. Plus mvura iyo noti patonamatira kuti Mwari naisa mvura. Tichitoreva sadza ratiri kudya. Chiregedza nditore mvura yokunwa. Zvamarira. Ndoda drink zvaro. Aiwa, imi muti drink sadza kawani munozomwa drink papaya. Zvido zvababa kunyanya zvama. All right. Daddy swish. Aiwa. Daddy swish is mama's command. Alright, bye. Nisane mujike sadza. Rega ndite macommandments angu nesadza rangu. Ikari kotora mvura kumwa. Ikaramba chitaurisa ka unozwa kuti sadza racho harizodziki. Hello? Hello. Hello. Maita attend. Ndiri kukunzwaini. Makadiko baba tatenda. Muri kuya rini nevedu we? Ndikuita seiko? Ndakakuti ndinofona ndega. Makataura wani kuti ndingoita 2 weeks chete, ani mazviona.
ndakanga ndazviona ini kuti hamudzoke ezvozvo chibage pamakachisiya chiri ezvozvo chibage chatoibva manhanga mapudzi zvese zvokunetswa ndo zvandisingade mani ha ndakati inini ona iwe it's just 1 week yasara ndobva ndauya kumusha ukoko wambonyanyetwa seiko kumusha ukoko baba tatenda chishuwa chii baba tatenda ubva ungondisiya zvako kungondisiya shuwa Alright, iko zvizvi right now I'm in a meeting izvozvi varungu vese vakanita izvozvi ndofanira kuadresa meeting tine varungu vabva kunhanikiri kuSouth Africa uko kuti ndite sei right tarisa zvawakandisiya ndiri ezvozvi zvikwereti vanhu vari kungondinetsa ezvozvi ndiri kutambura kuti tatenda kuti nhumbu baba tatenda usadaro shuwa uri kundidisturba ndati I'm in a meeting ndati 1 week chete usandidaro murume wangu ndinokuda unozviziva wani asi apa wandirwadzisa murume wangu kungoenda here ndikafona ndiri pameeting foni unodzima ndikada kufona usiku nditaurawo nemurume wangu ndikada kufona masikati kana makuseni foni inenge yakangodzima ndikangojumanawo nayo nguva diki zvonzi ndiri pameeting baba tatenda unodarirei ndakakutadzirei taura chandakakutadzira murume wangu ndinokukumbira hangu uregere kana paine chandakakutadzira chakakupa kuti undiramwa nemwana here nenhumbu mwana ari nani tatenda baba tatenda nhumbu baba tatenda ezvino zvine zvandava nezvawakandisiya ndiri kana ukazviona wega unoti kudii wauda kura musoro handiti maitatenda ini mukadzi ane nharo handidi urunzwa mukadzi ane nharo ndatiti handisi kuda ndati inini 1 week varungu izvozvo vanenge vakatarisa tinenge madelegates ese ma-MP ari muno mune magavhena this is a business thing man uruda mari izvo maitatenda uda kuya kupi kwauda kuya I love you with my heart and soul. If you really want me to live, don't leave me. No. Aiwa ndo chiko yes hamusi kuzona mama manje makundinzwisisa manje ka zvebirthday is not a problem iko zvozvo nditoda kuti kurihesera yakasonge kepati yenyu ikoko ndiri kuuya mama aiwa that's okay mama aiwa don't worry it's okay mama halo baba tatenda halo uzuri mama wangu soka don't worry unizabhebika Moza wangu atendatosvikangana wakakusii ndandatokanganawa kuti nhasi ndechedzera Moza nderamuchenderi adatoti ndikutokutaurira zvo ndachitoti ndichatovaimbira sonhero ye shiri kuigona here iye ndibetsero Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ndo yandoda unovaimbira. Azati mchembera wangu. Anombopopota pabolo. Mukanda neno. Inoenda newe. Ndakatadza chiko ini zvangu. Ndakatadzeko ina amai ndakamutadzireko murume uyu. Kundisiya ndichitambura here ndichitambura kudai vedu we kunditambudza inini murume ndakamutadzirei kweni chandakamutadzira nganduze zvake ndimuripe zvangu baba tatenda kundisiya here mwana nenhumbu zvese chikunyanya kundirwadza nhumbu inini wandoita sei inini geto baba kwaya murume wacho bari kule tachiplana kauti tiite zvefutu yaplana ifutu saka mukadzi wako saka tataplana kuti tomubikira tea
ndoda muzukuru unenge watogona ibika iti tinoita ndo yedu zvizo paita problem one manje haina problem chingobika tea yacho ne problem yo ndokwana ha problem wandokwana haisi problem hapana mari yeshuga hapana mari yechingwa hapana mari yemajarini nemka hapana shuga saka papadiwa $7 saka papadiwa $7 $7 yeti utikamwana $7 pote umwati pakutomwati Akili. Sahla. Ziniyenze manje sahla zo. Ndibanga kushika. Kana ndina sekuru Gokwe. Kule Gokwe. Usahla nyenze manje? Alright. Ila utora nyeka para tsana. If I Tofabele. Ipenda nemzukuru azo. Mkondo yethu. Mkondo? Asima gereza ngwadzima. Aiwa mazukuru. Amthatha tsoona kaitse ku. Tafasi sekuru toswa masho tswa varo. Iwati mali. Ipondo yetsekuru. Madola mavira. Pondo. Pondo mali. Madola maviri. 1 2 3 gani. 4 5 6 6. Saka gani maize kuruzu. Eita fasti ti kwati. Ngamka dzoko chitoita ngamka dzoko aite. Ajetika. Timwe tikana otongeti. Maiti yakanaka. Uri tsotsi. Sasa ndobona zvakadai. Saka unozaza takita pa. Ende mandinyadzisa. Pamatara nemichisa. Tomuona musoro. Atukona tatone mali. Saka ndakunotenga. Aiwa ndibeka ndotenga. Kuita sei? Ndonotenga kai. Wabuda kutambira kusiriko, wakutambira kunonyudza ndindo unotenga. Iwo wakazotanga unotenga liniwo. Ndindo unotenga. Zvatakita ndakutonotenga chi zvatataura zvezvi zvisimba. Ko kana pane zvimwe zvandoda kuedzera. Tinozozviona. Iwo unongotaura zvauri kuda ndinotenga chiti. Alright. Chende motenga upfu, mafuta, sugar nesalt. Mototora tengi monofilisa gas. Upfu 2 kg. Ayo, mnene 10 kg zve. Motenga ne 2 liters emafuta. 2 kg yesugar. Ne 1 kg yesalt. Nero gas monofilisa gas. Aiwa so tinombonopowa kana naburu wako. Zvanyanya vere ndozikano here ku. Budget yacho ndondimbunjikidza. Ndosana nati ndipei. Alright, regani manje. Arasake ndofana kutandadza angu sekuru. Unofana kutovatandadza because uzakamudara kakafaiza. Apa tine bedi. Atapinda. Wabikatika. Munafa ubikirwa timu yenzi. Gedo yati. Tuto waindere. Handa ndarudzoka kuri. Ndarudzoka. Tatimweti. Tazoita plan kakuri. Wakona. Kana kuti tia ingaiti. Alright, bozi vangozokungwa tite zvichi. Sadza kumwe madam ndovanawo. But one problem manje. Hapana upfu. Ofa pana. Plus vaida kabroira. Koto kuno kutoka chipa. Chikore ka $5 yeti. Takutoa na full chicken yedu. Kabroira ndokapedza. Kana fasa. Kakange. Kanga broira mzukuru. Kanga. Sekuru Gokwe. Akatora mari yacho because akapo. Aise korobore. Tora mari yo yenda kupa yo tea. Ngonotenga broira racho. Ndatotenga zveti. Sawana zvisadza zvigari zviri. Zvisadza ndo zvatakuda kutiita. Zveti tati kwapisa kawo. Saka tifarwa ichi. Padiwa upfu. Ne broira. Broira ita mari kokuno. Kana mchikwanisa nereiko Euro iko ino kwa 50. Dora 50 cents. Dora 50 cents euro iko. Yo uko ati broira mari. $5.
Haasi problem. Haasi problem. Handidika. Eh, Ndozanda kudira izi. Sekuru Gokwe. Ndakati. Ndipei. Anda kuba yero iko. Sani mumwe. Mali 3 4 5. Pari mali yao. 5 yapana. Koyo. Hapana ufu fundi. Imali $3.50. Ayo, hapana problem. $3.55. Pani chokudao? Pana chokudao. Ndakutomanya. So tiri pani? Soti. Atokona kuzoona kuti munekisa munero. Sota soti. Geto. Kule Zoka. Zoka. Kwaite izvo kuti wewe. Iyo inokwana Sekuru iwe. Ayo wewe. Ndipe yandana kupa. Tuone kuti asadzaka. Yarigedza ndisene na. Moita sema. Ndigedza ndisene sadza timboita zveti. Toita zveti? Ngati zveti. Sadza tozorona ngati ti. Sekuru mukavanda ndatenga watokora kauya. Saka zvesadza. Toita zveti. Kali maiti. Geto. Sekuru muyati. Ndukumanya ndukurere kali manya. Manya nduku. Kali manya. Geto wakomana. Anda kumanya geto abiri chisadza kasi. Naro chutire. Magadi. Nani. Ndikona dora kashama. Ari mwere mkwasha wangu. Vamo vakutoenda kubasa. Uenda kubasa? Saka panani? Paneni. Ndimi adzazi yacho? Aiwa ndi mudzimai wangu. Mudzimai wangu? Bani vakatorora. Vakatorora? Aiwa machena zve, aiwa machena toti saka makuru kutoka. Saka vaendawo kubasa vakati makabva kupi? Gokwe. Aiwa saka zvakanaka muchiyerei? Ndimandlovu? Kwakawandikwa mandlovu. Muzotunge ningiriki mutsano wangu here. Andidika.